So Kelsey is supposed to appear in court for bail hearing today, but pane guva rekuti Sisi was sick for the past few days and anga achitocomplaina mudumbu. Last week ndofunga takanzwa kuti hanzi ane nhumbu, and I don't know how far true it is, but nyaya yenhumbu yakataurikana. So it is also reported that she's being treated like any other person, hanzi hakuna special treatment yaari kureceiva. I don't know hangu kuti kurwara uku kuda kupiwa bail here, because kana vachiconsider bail they consider as well health yemunhu kuti yakamira sei. Patori nesection, hameno section yacho inonzi chii, ndamboiverenga, but iripo section inototaura kuti munhu kana asiri kunzwa zvakanaka they consider 1, 2, 3 things. So chimwe chinhu chavanoconsider is kuti vazokugranта, yes unenge uchinzi health wise you're not okay, so vanozotarisa kuti charge yako yakamira sei, how serious is your charge, and whether the person is likely to flee, and also whether they might interfere with witnesses or evidence, and whether they could commit another offense, and whether there are other reasons why detention is necessary. Already last week akanzi she's a flight risk, handi ndo kuapia kwavari kuita vari kungoramba vachidzokera court inyaya yekuti vakanzi uyu mumwe wake uyo futi co-accused is a flight risk naiyewo futi. So ndo zvimwe zviri kunetsa panyaya yavo, and ndonyatsoziva kuti belka kuti vari wana vanogona kurwana. Let's just see because kakurwara kakutoitika aka ndoka ndisiri kunyatsonzwisisa kuti kabva nekupi. Remember kuti Mike akatotaura koti yaMike yaya pakatonzi ane BP, akatonzi ane shuga, ane chakazoti machronic, but vakati kana unonga apike mujeri. Ari kutopika 12 years dzake zvezvi Mike, but iye health iyo was brought forward, but yakashaya basa. Iye akaburitswa Isaac anozodawo kubuda. Maona manje nyaya yacho vari kufamba vari 2 kava co-accused, saka one akangonzi akashaya, iwo ashaya uyo akabuda, because I don't think kuti iye Isaac uyu Jasubu uyu anozokwanisa kusara uyu achibuda. Regai tione chitsoro dzacho vanodzifambisa semamagistrate acho nhasi. Anogona kubuda because of I don't know, anogona kubuda, but musikana ambogara, I see 1 week, I think it's a week now, 1 week I think yakwana nhasi abatwa, agara atide kunyeperana, agara mujeri, and access to medical care vanogona kukuudza kujeri kwacho kuti we've got everything, access medication unayo, kana uchida kuendeswa kupi tinokuendesa, because vanhu vakawanda vanozvara even mujeri chaimo vanozvarira mujeri. So I think kuti tiri kuzvitora kunge vachazongonzi special treatment, vachazodai. Ini ndiri kutoona like vanhu vari kutaura nyaya iyi like kuti ari kuda special treatment kana kuti ada kuve excluded from. Ini ndiri kuiona neengwe yekuti Sisi vanogona kunge vatoona kuti avenues aya anonetsa. Kurwara ndokungatoita kungakuita kuti vapase bail, because zvinhu zvakatosunga hakuna special treatment. Kana iye Collins ndofunga hasitoendako here kana kuti, but akanzi akavhizita, he went there was it on Friday if I'm not mistaken, it was Thursday. It's Thursday I think akanzi akaenda ikoko. So inenge itori plan yekutoti pana pakachimborwara pamwe zvinobuda, saka tikati kurwara plus nyaya yedu inogona kutarisika zvakanaka pakaitika ka-health condition. Vamwe vari kuti kuti awane special treatment kana kuti awane ameno, I don't know, but special treatment hayanzi hakuna izvozvo, kwakatosunga zvekutodaro. Maslay Queen aya pakaoma nhasi. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Iri kupinda nguva ikoko itatosvika 1 o'clock. Kungoti nyaya yacho iri kunetsa kuti haisi kucoverwa with it's not being covered with mapepa, because vari kutya kuti it's a high profile, ukataura nepamwe unozodai, I don't know. So yeah, ndo pane nyaya yacho kuti hatitombozva kana time yavari kupinda mukoti macho imomo. So regai timirire tione. Thank you so much for 43,000 finally.